Pastor Magadini. Yeah, Michael, ndinofara, how are you? Ndiri nani. Yes. Ndadzoka nemwe mubvunzo. All right. Mubvunzo wangu uri kuti zoni Bhaibheri pene zvarinotaura here pamusoro pekudya nguruve. Oh, okay. Yes. Nguruve. Yes. Yeah. Yeah. It's good to answer mention about nguruve. The Bible is very specific. Okay. About nguruve. But chandira kutanga kutaura ndechekuti ndira kutanga ndadzima pfungwa ine vanhu vakawanda. Okay. Ndikufunga kuti nyaya yezvekudya izvi inenge yakazotangwa naMozisi somewhere ameno zvakaitika iye nevana vaIsrael. So a lot of people confine this thing to it being a Jewish thing and Moses and so forth and so forth. Okay. But even tisati tambosvika ikoko ngakuti ugare waziva kuti mhuka Mwari achitodzisika akagara adziclassify kuti clean and unclean. Okay. Yes. Right from the onset. Okay. And I can read to you from Genesis chapter 7. Noah avakangara mhuka dzaakufana kupinda mugarava. Autunzwe instruction yaMwari. Inoti, you shall take with you seven each of every clean animal, a male and his female, 2 each of animals that are unclean, a male and his female. This is during the times of Noah, yes, before the flood. Okay. Mhuka dzaitozikamwa kuti idzi dziri clean, idzi dziri unclean. Noah aitoziva kuti iyi iri clean, iyi iri unclean. Achitonzi dziri clean dzese padzinenge dzakupinda mugarava, make sure dziri clean dzinopinda in pairs of 7. Okay. Dziri unclean dzongopinda dziri 2 male and female. All right. That is, hatisatomboisa Moses. And Noah kwakatozve vana Afaxad, vana Rehu, kuna Abraham, Isaac, Jacob, Phares, Aminadab, Nason, Salmon, Jesse, David. My generation akazouya later. Okay. And Moses ari weimba yaLevi, baba wake wanga ari mwana waLevi. All right. Vesina mai wacho. Yes. And Levi wanga ari vana vaIsrael. And Israel ari kubva pana Isaac achibva pana Abraham. Kudzoka kuya kuna Noah, mhuka dzadzagara chingozikanwa kuti clean and unclean, clean and unclean. Yes. Now let me come back to your question directly. Now uchione kuti nguruve inoclassifyiwa as what? Okay. Pamagroup iwo ari maviri. Ndipo unoverenga kuna Leviticus now. Leviticus chapter 11. Nakueneka Leviticus chapter 11. Right. Verse 1 and 2. Okay. Now the Lord spoke to Moses and Aaron, saying to them, speak to the children of Israel, saying, these are the animals which you may eat. Among all the animals that are on the earth. Verse 3. Among the animals, whatever divides its hoof, Yes. and has a cloven hoof, which means wandara kaparadzana, All right. and choose the cud, there, you may eat. Okay. Sapa mhuka dzese dziri panyika apa, ine a parted hoof ichidzeya, you may eat. Nevertheless, these you shall not eat. Okay. Among those that chew the cud, or those that have cloven hooves, which means kune dzimwe dzinodzeya asi dzisingafaniri kudyiwa, Okay. nedzimwe dzinohwanda rakaparadzana asi dzisingafaniri kudyiwa. All right. Because dzanzi dzinodyiwa chete dzinofanira kunge dzine zvese zviri 2, hwanda rakaparadzana Okay. nedzichidzeya Yes. dzakulistwa dzisingafaniri kudyiwa. The camel ndongamera, because it chews the cud but does not have a cloven hoof, it is unclean. Oh. The rock hyrax, Yes. because it chews the cud and does not have cloven hooves, it is unclean. The hare, tsuro chaichai, Yeah. because it chews the cud but does not have a cloven hoof, it is unclean. The swine, nguruve, inzwa, Yes. though it divides the hoof, it does not chew the cud, it is unclean. Okay. And Yeah. their flesh you shall not eat. Okay. Saka nguruve hapana chibhenda apa. Their flesh you shall not eat. Tizozo chese. Mhuka yese isina zvinhu zviri 2 kana kuti ine 1 chacho bedzi isina zvese zviri 2 haifaniri kunzi it's unclean. Chinzwa Isaiah chapter 65 verse 3 and 4. A people who provoke me to anger continually in my face, who sacrifice in gardens, sacrifices, and burn incense on altars of brick, Yes. who sit among the graves and spend the night in the tombs, who eat swine's flesh, and the broth of abominable things is in their vessels. Okay. What happens? A people who provoke me to anger Yeah. continually in my face. And vataurwa nemagroups, and patiri group racho, they eat swine's flesh. Nguruve. Vanodya nyama yenguruve, and they provoke me to anger. Okay. Because yakagara yakaclassify kuti I know kuti vanhu vazhinji vanogona kugumbuka nezvatapa.
because vakamboitesa vanoti inonaka. That's true. Saka kuti umuudze kuti nguruve haidyiwi, ndikaudza munhu kuti nyoka haidyiwi hapana anoshatirwa. But ukamuti nguruve iye achiti bacon, pork, trota, chichi. Yes. Munoita, but zviri mubhaibheri. This is very biblical. It is classified as unclean. Yes. It must not be eaten. Simple. Okay. Thank you very much, Pastor Todautenda. You're welcome. Yes, I'll come back next time. Can I time another question? It's always a pleasure. All right. Thank you. Sure.